vasingazive kuti tiri kushungurudzwa. Takawana vachigadzira yavari kuti new road yamuri kuona iyi kana muchitarisa so. Road iri ikuenda mudzimba dzevanhu vachiputsa dzimba dzevanhu. Hapana kwairi kuenda, hakuna chikoro chitsva, hakuna dhamu, hakuna factory. Development for a road must lead to a development. There's no development other than destruction. Saka tiri kuti isisu sevana veZimbabwe iri kunzi new dispensation. Is it a heightened dispensation of destruction? Kuuraya upenyu hwevanhu. Mukatarisa uku road yedu yakagara iripo ndeiyi iri straight. Tichafamba road ndofunga inotora about 3 kilometers. Yodzoka futi muroad. Saka toda kuti tione kuti kana tichiti isu toda kuita development makagara mumadunhu menyu, you must be able to distinguish between abuse of power nokuitira zvinhu zvinofadza vanhu. Nokuti vanhu vanofanira kunge vachida development. Development is for people. Yes. It's not to destroy their lives. And they must want the development. Saka ndakushedzai kuti muone kuti aiwa the old way of doing things haisati yabva system. Nokuti Mai Mugabe vaibvisa vanhu kunana Mazowe and just take over. So that spirit, that behavior haisati yabuda kubva muhurumende vari kutonga. Toda kuti pamunogara mose muone kuti aiwa muri kuitirwa zvinhu zvinokuyamurai here? Yes. Muri kuitirwa zvinhu zvinoputsa upenyu hwenyu here? Yes. Muri kuitirwa zvinhu zvamunoda here kana kuti zvavanoda ivo? Development must not be imposed. Development must help people. Sure. It must be either economic or social development, but not destruction. So I'll now tifambe muchiona zvenyu, and then we see painogumira. Thank you. This is the road that is being constructed, and you can see houses which are just in the road, which means that these people have to move away from where they are settling now. There is another homestead which has also been affected by this, the construction of this road. And as you can see, there are people who are residing there, and I don't know how they're going to go about it to compensate them, if they're going to be compensated because of the construction of this road. Kamu udah